Zimbabwe was in isolation. Why? Because the sanctions were imposed on this country. But why were sanctions imposed on this country? For Commonwealth, the Commonwealth, Yakatio, Guerrilla 2000. Zimbabwe, atili kuti muende neland reform yenyu. Isu sezvanto takagara pasi tiri kumasvingo kuti we must choose whether we go ahead with land reform, the principal grievances of our liberation struggle, or we obey the Commonwealth and abandon the land reform program. We chose to go ahead with the land reform program. Kuti vanhu vedu vabatane nyika yavo yebhurawo izwi batane vanhu. Vakatipa masanktions. Asi takapedza nyaya iyoyo, the land reform program is behind us. Tavanya nyika yedu, takugara madiro munyika yedu, takasazvapo zvino tine land commission iri kutenderera province by province. Nokuti paigorowa mindapa, mashefu sesiso, taizvifamba pazvinaviri maviri, vambotipawa zukuru lerarambu. Aiwa, zvose izvo zvoda kuzoongorora. Tinofanirwa kuti iko